Amen. Hallelujah. Amen. Lakungopariana nekumhoresana nhasi Thursday kudai tichingotaura kunaka kwaMwari nekugona kwaMwari tichikufarira mese muri kunze uku tinokudai zvakanyanya. Tokudai zvakanyanyisa. Manherano ndoda kungotaurawo mbichana zvangu shoko raMwari rinowanikwa kuna John chapter 15 pavhesi 1. Jesu achitaura nevadzidzi vavo vachivati zvoni, hanzi ndini muzambiringa wazvokwadi, baba vangu murimi. Davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereki zvibereko vanoribvisa, rimwe nerimwe rinobereka zvibereko vanorinatsa kuti riwedzere zvibereko. Ndipo ndoda kungotaura ipapa Jesu pavaitaura nevadzidzi vavo kuti baba ndo murimi, iwo Jesu ndo zihunde riyai, isusu tiri mabranches achona. Saka vanga vachitaura kuti zvoni kana usingagari manje mavari haubereki, hauna chaunotoita, because takatobatirira pavari ndokuti tizokwanisa kuita zvakanaka, kunamata zvese zvatinongoita zvinenge zvakanaka zvezvitobva pana iwo Jesu vachona zvichiuyawo kwatiriwo isusu. Pane pandaimbotaura nditi zvoni kana mvura inodyiwa nechihunde chachona ichocho inotosvika futi kumabranches. Kana pakaita zuva rinotosvikawo kwatiriwo isusu kumabranches kwachona. Zvese zvangosangana nazvo zvinosanganawo nesu kumabranches achona. Saka kana usingagari mavari, nokuti ukaona Jesu vakatanga kungotaura kuti garai mandiri, vanotozviziva kuti kune vamwe vandangojamba jamba kunze uku. Saka kana uri kunze uku kwako unosangana nezvakawanda. Kana zvinotokukuvadza bhosi hausi pana baba, hausi pana Jesu, uri kunze. Saka vaitotaura ikomandi vaitoti izvo munofanira kugara manjeri. Kana tagara branch yakagara pasi hunde chachona zvinongoendeka. Kutaura kwachona tichingotaura sezvinongotaura Jesu, my God. Sezvinongotaura Jesu nokuti tiri mavari. Kana zvese zvatinongoita, kana kunamata, kana kuita sei, kungonakira vamwe, zvese tinongoita zvichibva muna Jesu takagara mavari. Pane imwe musikana anonzi Maria na Martha. Saka Martha anga ari busy, aifunga kuti akutoita zvakanaka. Ai busy kubika, kuita sei, kuwanza chikafu. Uyu Maria akanga ogara patsoka. Aida kuziva chii, achibvunza zvaaibvunza. Saka Martha akati nhai Jesu hamuudzawo munin'ina wangu andibatsirewo basa. Iwo kuzviwanzira basa. Dai waita souya agara patsoka. Saka ndo zvinoitete zvakungoedza kungotaura kuti garai mandiri. Kana mukagara mandiri hatimborasiki. Pane shoko raMwari rinotaura kuti kana hanzi pane nzira ichafamba, nzira yakagadzirwa naShe, nyangwe benzi chaicho harikasiki munzira imomo, nokuti ndeyaShe yavanenge vakagadzira. Saka tinofanira kugara mavari, zvese zvatichingoita zvichibva kwavari. Zvandambotaura zvazvo, kana iri mvurawo inenge ichitouyawo kwatiriwo, nemhepo zvichingoenda zvakadaro, nezuva tichingoziwanawo zvakangodaro zvichibva kuna Jesu. Saka tikajairira kunonzi kune mazvinhu zvakasproiwa, handiti chenge chakangoita zvakaiswa manati, izvozvo ngoti watosvotoka izvozvo. Nyatsogara mavari, unyatsoti zii, usabude imomo, usapota uchimbosvotoka womboenda wonoita zvounoita wodzokazve uda. One day unozowanika pasisina pokupinda, pavhawa. Saka gara uri ipapo, udzidze uri ipapo kuti vanombodei, vanombotaura kuti kudi, vanoda kuti timboita sei, vanoda kuti timbofamba sei. Nokuti kunze hakuna kumira mushe vadikani, kunze kwakaipa, kune zvinhu zvakashata koko zvisingaite. Saka zvinoda kuti tigare munashe, tigare mavari sezvavanongotaura. Vakangoti garai mandiri, vanotozviziva kuti kunze hakuna kumira zvakanaka. Kwakaipa zvisingaiti vadikani, handi kunyeperai. Kune zvirwere, kune zviiko, hweipi hunokuti tinei hwaitwa nemunhu here. Saka ivo vatiti zvoni, garai mai mandiri, inini ndiri hunde, imi muri mabranches, baba vangu murimi. Izvozvo tikangotera izvozvo, Mwari vedu vanotiitira zvakanaka. Unoona zvinhu zvichingoendeka, ufunga kuti handi sista ningi vanogona kutaura chii, vari pana Jesu. Sista ningi vari pana Jesu. Ipapo ndipo vari patsoka dzacho. Garai ipapo, musabva. Mwari vedu vachitiitira zvakanaka. Yanditire vadikani vane zvekutaura.
Yeah, zvamamutaura zvinongoenderana ndangofunga hangu neGalatians 5 yemabasa emweya yekuti because ndinofunga kuti kana riri branch handiti kuti ribereke zvibereko tomboti muorenji zvezve kuti ubereke maorenji acho unofanira kugara mumuorenji macho, but ukabva imomo unooma, unosara usina upenyu. Saka kugara kwatinoita muna Jesu kunoita kuti tibereke zvibereko zvemweya zvekuna Galatians 5 zvakanyorwa pavhesi 22 pakanzi, but the fruit of the spirit is love, joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And then pane mashure kwacho kuna pavhesi 17 panotaura mabasa enyama. Saka I think anoitika sezvataura nhasi chipoti anowanikwa kana usiri mavari, because unongochibereka michero isiri inovava zvisingadyike, like hapana anokwanisa kutanha pamuti wako nekuti hazvidyike, you know, nekuti hauna kugara maunofanira kunge uri mauri muna Jesu macho imomo, mubazi remuti raunofanira kunge wakagara. Saka unonge uchiita mabasa anovava, because hazviiti kuti kana uri muna Jesu uzowanikwa uchiita zvakanyorwa pana pavhesi 17 zvokuti hanzi for the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary to one another. So zvekuita lust zvika zvokuti the flesh lusts against the spirit and the spirit against the flesh, it happens to everybody, but zvinodependa manje kuti wakagara papi, uri kunze kwebazi here, uri kunze kwaJesu here. Saka kana uri kunze manje ndo panozotaura mabasa ekuti hanzi ningirikini hanzi now the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness. Hangawanikwe muna Jesu mabasa akadai. I mean, we all know kuti Jesu havazi munhu akadaro, hazvingagari muna Jesu izvo kuti idolatry, sokari, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies, envy, murder, drunkenness, revelries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I also told you in the time past. Saka zvinhu zvandaverenga izvi hazviwanikwe munhu ari kunze kwaJesu, anogara outside, branch rakarasika kunze, branch rakabatirira panzvimbo munobuda mabasa akanaka andaverenga pasi pacho kuti the works of the spirit. Saka it's very powerful sechiko zvamataura kuti tinofanira kugara patinenge tichifanira kutigare kuti tisazoraswa pamazuva ekupedzesera uye pakupera kweupenyu hwedu, because chinangwa cheupenyu huno ndechekuti pane upenyu husingaperi. Because pane vhesi imwe ndakanga ndauti hanzi zvinobatsirei kuwana zvese mweya wako woparara. It doesn't mean kuti Mwari havadi kutiropafadza, vanofara kwazvo kutiropafadza, because zvinhu zvatinoona panyika ndo matools atinoshandisa, maresources atinoshandisa even kuita basa ravo chairo chairo, but zvinozoitika manje kuti we get consumed neizvozvozvo zvatinowana izvozvo, taakukanganwa kuti takaingei panyika panapa. Munhu ndopaunozoona munhu pamwe angodhumira nemota afa apa haana kugadzisa upenyu hwake, because anga achingotandanisana nezvepanyika panapa. The most important thing panyika panapa kuziva Mwari, nezvataura nasi Chipo kuti kugara muna Jesu ndo zvakakosha kupfuura zvese. Zvimwe zvese izvi zvinopfuura vadikani, zviri temporary. It's nice to have because we need to use them, you know. Mari tinoda kuishandisa, mota tinoda kuzviita, zvese zvinodikanwa, but ngazvirege kuva izvo ndo chikonzero chekurarama upenyu. Ndo zvandinazvo nhasi vadikani. Shoko rakanaka zvisingaite rekugara muna Jesu nekutsvaka. Like zviri fani because masikati ndambe ndichiti ndakagara zvangu ndiri pazuva hangu ndichinakirwa nemushana ndiri palunch, but ndangoti
can this be the purpose yeupenyu zvechokwadi? Waking up, going to work, coming back. Iyi haisi purpose kwayo Mwari. Ndobva kuti you know what Mwari, zvamakatiti you created us kuti tikunamateka. Madiko mangotendera mweya wangu wakurira nyama, wakurira my soul. Such that ugare uchikutsvakai. You know ndazvaitaka kunzwisa kuti ndosaka vamwe vanhu vaiva vachizoteerera kunamata kuya kunoitwa mamonk aya anonzi mamonks ayaya. It's because mamonks ayaya vekuchina vaivai havana zvimwe zvavanoita. The only thing they do is vanoenda hamenoko vanonamata zvimwari zvavanonamata, vorarama muraramiro unodiwa iwowo, havatsvagi zvakawanda, havadii, vodzokera every morning anenge achimuka achienda kunonamata Mwari. So anonyatsonzwa kuti upenyu hwake huri fulfilled, ari kunzwa kuti zvakamunakira. Ndikati Mwari, that is the purpose you created us, isusu vanhu venyu, kuti tikunamatei. But there's so many things zveupenyu hunoka zvekuti zvinoita take over our lives, zvekuti kuti uwane nguva yekuti utsvake Mwari inoita ishoma. Ndosaka uchizoona kuti unenge usina mufaro wakazara, yeah, because there's something that is missing. Pane pakashota paipe pakutsvaga Mwari, paipe pakashoteredza. Kadai Mwari vakangotibatsira you know kuti tigone kutsvaka Mwari to my extent aye kuti you are in communion naMwari, so zvekuti every day uchimuka makuseni unenge uri kuita mangwanani Mwari, you know you are talking to God as you are going about your day. Having such a relationship naMwari zvekuti he is always continuously talking all the time throughout the day. Zvinhu zvakanaka. I'm just wishing for that honestly. But I'm just going to share the scripture iri kubva kuna John 1 verse 12. I shared it nezuro nedzimwe hama, but iri kundiitira zvakanaka. Ndiri kuona kuti iri kuenderana nezvanga zvitaurwa naSisi Chipo kuti ngatigarei mavari. Inoti asi vose vakamugamuchira, wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake. So ukada kuzoverenga nechirungu ndinoifarira kuti inonzi hanzi avo vakamugamuchira 1, chechi2 inonzi those who believe in his name. Obva zvazonzi he gave them the right. Takatopiwa mvumo wekuti tinzi vana vaMwari. And shoko raMwari rinobva rataura kuti whatever is born of spirit is spirit. And chinokunda nyika nekuda kwokuti tiri muna Jesu. Nekuti takasikwa naJesu, takamugamuchira, tiri kurarama sevana vake. Saka dai Mwari vangotibatsira you know kuti tagona kunzwisisa who we are. Kuti isusu timbori vanani isusu. Uye takambobvepi. You know vane kunzwisisa ikoko even mararamiro atinoita tinorarama upenyu unenge uchingofadza Mwari. Kuti kunyange paunotaura so vanhu vanoti ei vanoitirwa zvakanaka nekutaura kwako, unenge uchingomutsiridza, unenge uchipa upenyu, unenge uchingosimbisa, haubvaruri, hauuraye, you know. Mwari vanenge vachingokubatsira those fruits of the spirit dzaverengwa naSisi Doreen, they become so much at play muupenyu hwako wekuti pese pauri, kubasa, kana kuchechi, kana ndekwaunogara, you know, Mwari vari kukubatsira kuti ugone kubuditsa mabasa aya emweya mutsvene, the fruits of the spirit dzanga chitaurwa dziya. So dai Mwari vangotigonesa you know kuti tava so much in tune navo, tanzwisisa kuti isusu tiri anani. Uye zvakafanana nekuti mwana waking kunyange akaenda kunyika ipi anongori nekungozvisumudzira mapfudzi, so you know haafi akadzikisirwa pasi kuti maybe ndakune imwe nyika nyangwe marules achizonosiyana, but anoziva because I'm coming from a country kuti ndiri mwana waking. Kunyange kunzvimbo ino futi vachandigamuchira vachiziva kuti ndiri mwana wamambo kunyika kwandinobva. Saka isusu ngatiraramei sevana vamambo, you know. Ngatiramei tiziva kuti tiri vana vaMwari. Wani tinokunda nyika. Baba vedu havana chavasingagone kuita, vanogona zvose. So zvinoti kunyange nesu we can also draw from that power. We can also use that same power, that same strength nababa vedu kuita zvese zvatinoita hatikundikani. Kunyange tikasangana nematambudziko tinokunda, because even Jesu
vakasangana nematambudziko, vakarohwa, vakasvipirwa, vakadii, but still he overcame, vakakunda nyika, vakaenda kunopedzisa kuita zvavakanga vanzirwa panyika ino nababa vavo. Saka dai Mwari vangotigonesa, tagara tichingotsvaka Mwari, tingodokwaira kuti Mwari, garai mandiri, tongai mandiri, taurai mandiri, tungamirai upenyu hwangu. Because shoko ranobva rataura kuti avo vanotungamirirwa nomweya ndivo vana vaMwari. Saka Mwari ngatibatsire kuti mazuva ose tingogara takanamira pabazi. Nokuti kana tiripa unonzi chi the branch. Kana uri pabranch hausi kuzoshaya mvura, hausi kuzopererwa nezuva, hausi kuzofa, because mudzi wemuti wawakabatirira pauri wakasimba uye hausi kunotswi. Saka Mwari ngavatiitire zvakanaka vadikani. We just want to thank you nemukana nenguva ino yavatitendera, kuti tingotaura nezvekunaka kwavo nengobatsirana kuti torarama sei, tinogona kuzadzikisa sei donzo raMwari rekutiisa panyika inoi. Saka toda kutenda Mwari naiwa muzita raJesu. Amen. Amen. Tinokutenda vadikani nekuteerera zvataurwa manheru ano. Tinovimba kuti pane vachabatsirika kwazvo nemeseji iyoyi. Saka toda kuti tivhare ndichinamata nekamunamato kapfupi pfupi. Baba, tinokutendai manheru ano nenguva yamatitendera pamberi penyu. Tirikutendai neshoko renyu ramaburutsa zuva ranhasi. Tirikunyengetera even vari kustrugula panguva ino kugara mamuri nekuda kwekuti vanodhonzerwa kunze nezvinhu zvepanyika ino, kuti mwoyo yavo inosvika pakuperera pazvinhu zvepanyika, vachikanganwa kuti tiri kupfuura pano panyika. Vabatsireiwo, rangaridzaiwo mwoyo yavo kuti hatizive pano tiri vapfuuri. Mazviita Mwari nekuti munobatsira vana venyu, munorangarira vana venyu. Ndiko saka makauya Jesu, makapa upenyu hwenyu kuti tidzoreredzwe panzvimbo. Saka tinokutendai nevese vamuri kudzoreredza panzvimbo vachanzwa shoko iri, nemuzita ramambo Jesu. Amen. Amen. Maita vadikani, tinokuonai svondo rinotevera. Bye bye.